Munyaya yamutsamutauro mubato kana muboka reZANU-PF riri kupomera meya webulawayo vaDavid Coulthard veCitizen Coalition for Change mhosva yekuita zvekuuraya vanhu vakawanda munyika isati yaona kuzvitongwa muna 1980 ahwa yazokura moto manje. Sana kupinda mumashoko aya zvizere nokuti bva subscribe ulike utina on the bell icon nokuti panapa ndo panokupa nhau pano pachopisa pano pasina kana kusarura. Vachiendera mberi muJolas vanyora vachiti veZANU-PF Patriots vaitaura nezvechiziviso chakaitwa naCoulthard chekuti haizoenda kumhemberero dzezuva rekuzvitonga musi wa18 Kubvumbi 2024 nekuti hurumende yakatadza kucherechedza hofisi yameya. David Coulthard akaita zvakanaka nekusaenda kumhemberero dzekuwana kuzvitonga kuzere. Akauraya vanhu vedu, takamukunda nemamwe mauto ehurumende yaSmith achiri kuvava. Takanga tisingadi vanhu vanovava pazvinoitika zveindependence nhasi, inodaro ZANU-PF Patriots. Vachitaurawo nezvenyaya imwe chete iyi, vaimbova nhengo yepolitibro yeZANU-PF vaJonathan Moyo vakati danho ravaCoulthard rekuzvinga chitiko ichi rakataura zvakawanda kwete nezveutongi nezveudzvanyiri hweRhodesia, asi ruvengo rwavo rwakadzama pamusoro perusununguko rweZimbabwe pacharo. Ndo mashoko anoitogwa panapa kunyange neG40 wamuri kuona uyo Jonathan Moyo anotaura achiti aiwa vakanga vaine ruvengo rwakanyanyisa vangasatomboiti kuti nyika yedu nyika yeZimbabwe ibudirire, vachiti aiwa akagona akasanoatinda Independence Day, akagona akaaccepta kusainvaitwa kwawakaitiwa. Chimododze mafungiro enyu vamoza kuti David Coulthard ndiye munharura mamassive developments muguta reBulawayo, guta rechipiri guru remuZimbabwe, asi obanzi ngasaya kuindependence. Amen. Kutudze mafungiro enyu ine comment section medu kusangana subscribe kulike channel tina on the bell icon.